nyaya makamangarira ava ndoyeba wenziko kwete kuti takaenda kumvura takadai takazodai tikungoda nyaya makamangarira tezvara nemukadzi dzenyu. Takandine mudzimai wangu mumba takanetsana ngenyaya yezvimbomba kunze. Ndakasvika kutorera mudzimai wangu inini mafoni ndikati vaniki mafoni ndinawo masando kusvika musi wesande ndakatora mafoni aya mudzimai wangu zvinotora makuseni kusvika 10 dzemanheru mudzimai wangu pandichamoni aenda kumba kwawo. Ndakangorara hangu mangwana acho makuseni ndakafonera mangwana masikati ndafonera mai vake akarishiwa mwana kuno kwaasvika zvaasvika ngarati asangudza kuti udiko kanzi atsanzana nzira basika anonerwa banodzi baba ndakosha hangu tine mafoni angu atowa pamwe ndifoti anogona wanga aine munhu wake wati asende message mufoni mangu agadzireni nyaya ndine alright mbiya pakanaka kana mawira nezvataurawo pachiripo ripopo takazo wafunira tezvara wangu ari pana paanga kubasa kwake tezvara akatuma anowasa bhurubika medu takagadziriswa izvi semhuri nemukadzi wangu tikawirana zvatakawirana ipapo tikaparadzana ipo payapo ndikati mukadzi wangu chatora after 3-4 days tawirana ipapo for sure 3-4 days yazeni ndakatera kumba kwemudzimai wangu mbuya gogoni anogona kuti nambuya wangu nambuya wangu akarara kwaine BP nhamba dzasabika idzo dzatezvarako ndatedza wangu ndakapiwa inini ndikadizira tezva wangu foni sekuru ndatera mudzimai wangu pamashoko ezuro nedzwani tezva wangu pafoni akanipindura kuti iwewe musoro wako hauna kukwanaba kuti uda mudzimai wako iwewe tanga watombondibvisirawo papfuma yangu yakasara. Ndikati wo sekuru mashoko matava ndaanzwa nopo kana zvoba ndikuti utore mudzimai wako iwewe musoro wako hauna kukwanaba. Shofia ndakasiya mudzimai ikoko ndakadzoka kumba kwangu inini ndikati mashoko matava sekondwa vantu kenosha ndadzoka mba pasina 1 week iba ndadzoka mudzimai wangu inini akubasa kunyanga mudzimai wangu akubasa kunyanga ndadzoka foni ndatezva sekuru makasimba pafoni ndinoda kuti ndichikomba kwenyu mudzimai wangu inini ariko here akanipindura kuti nene handigari kumba benene zvekumba ndikuzviwa ndizvoba pakanaka sekuru sio mudzimai akagara kwanga kugara kuti unyanga kuti ubasa kuti anga arohwa ndichaziba pangabuda kunyeni kuda kuita mudzimai wangu kuti pakati kutsvaka zvinhu atinanga ndakumbira kuti mudzimai wako atombobuda paiba paumbaba sio musi uita zvakanaka ba ndati alright mukadzi vaenda basa kureva basa kuti akarohwa ndichaziba mukadzi akazodzoka kumba futi sekuti akabva mashoko ipapo sekuti mukadzi akadzoka futi kumba nendimba kwangu ineni sekuru akandirizira foni yekuti iwe chekwandiudzi kamba musi wakati wakatoetsanga pamba pangu ndati no sekuru nami ndichakufonera inini ndichauya ndatsvagawo zvamakataura kuti ndiwe unotora mudzimai wangu pamba penyu. Sekuru akati waine ndibasa nezvinhu zvako bazvina kutaura mazuva apera ndinoda kuti tugadzire nyika zvakanaka ndati no sekuru ndinofanira mandara pafoni nene so inini pamba ndiri pangu ada kugona kusvika pangu akadini hake ngasvika kitaura for sure sekuru akapira mpaka kuini nemudzimai nemwana wake kuti mwana akadadi babinyamin sekuru akasvika pangu sekuru vakagara pabaseka sekuru vakwai ndauya kunzwisa chekwa iyo kuti nemudzimai ushumda ngati inini sekuru pazuva nedzwa ndakawirana kuti kudii parabva kwakwe sekuru akanditukwizira futi voice pamba pangu inini hauna kukwana pamusoro kwakazara mvura kuti kati sekuru ini handinopinda tinomudani zvakawanda ba imimi chingoitei semhuri zvamaronga muri kumba kwenyu imimi hindi zvakachitwa pamberi paunhu panapa oshuwa mwana akasimuka kubva kwaangagarako kwenyu dhora rangu reguguru ngati mari yako isa pasi yako pamberi paunhu bosho chipo akabusa $10 yake mutete wako nene sekuru mutete wenyu isai pasi yako wakaisa pasi ipapo mwana vasimuka varudzika 50 meters babambai bausasa kugara ndikubhuya naye pasina unhu wanga uri papapo mwana tibabambe ari 50 meters abva pangu bozi vati chekwa uri muzukuru wangu wati iwe ndinopesana newe baudidini saka ndokanema mwati saka timusane ndine hapa kanaka sekuru zvamaita zvimachenesa munhu wese izvi zvimasoita pamasotanga udini henyu kusvika mazozvibudisa ngemuromo wangu inini wekuti sekuru imimi ita henyu pamberi pewanhu zvamafambira zvamaronga mushumba kwenyu semhuri mama zvitashuwa kuyabusa dhora rakagoko baba $10 yaka ipapo wanguenda mumba kwako kana akatinesa waisvika mumba kwako zvikoko hapana kupera an hour apa inini ndakafonera muprisa nyamaropo kwaanozani chokota ndisaziva tanzania kamukoma kwakanaka here wanzi kwakanaka wamanga zvani mudzimai wako vanonzi yokaibisa munisa mudzimai yaka aina vanhu vasitubiti ndiwita kwaita katosaonesa nazverini wanzi iwe mangano yakonoko ine mukoma aikukwa ndifuni ndongokuna kuyabeko handioni nyaya yangu kuti ipinde kunyaya yangu handoni inei bako yeproject vanokatafundiswa kutema katafoni akagara papo ndipo ndakazoti nini kuno kwandiwa ndipo ndakazoti nini kuya kunoku
saka apa ndanda kuwadari kundibatsirwa apa kuti nyaya yangu iri papi apa nesana mukadzi mumba ndifamba zvakanaka ba apo napo mukadzi ati kubasa ndatera mukadzi wangu ndaenda kutsvake zvakwana inini mugore rapera ndakabvisa mabhiza angu 3 dzekubhadhara mukadzi wangu negwesera musoro so tipaipe kuti sani mudzimai yangu inini ndatunzi futi enda kutsvake zvimwe zvinhu apa tawirirana padare ndatagaswa ndesabhuku tawirirana zvirawirana pabvunja kuti mukadzi wangu akaini sapoindi yangu inoti inini kunisa inini munyaka dzake mukadzi apa ndinasira mukadzi apa mukadzi kunyaka dzake ndamuta ini kuri papi imimi muda kubatsirwa sei nedare mukadzi wenyu muri mudai mukadzi tu saka muda kubatsirwa kuti mukadzi wenyu adzoke kumba kana kuti fungwa sekuti mukadzi wangu pedi nazo ndiro ndanditendere but nekuzosungiswa kwandakaita kumapurisa apa ndichiziva kuti tichagona kugedzwa katigarisana mumba here apa pawangu kutsanangura pane poti mukadzi ndatiunesana ari kuti gumbo kunze gumbo mumba baba wangu ausati wapindira mazvo mamuri mega pakagadzirika here kuti azosvike pakusimuka ndipo takagadzisa manje nasabhuku mumbriji medimo wakagutsikana kuti zvapera ndagutsikana ukadzosera mafoni wakambobata foni ndizvozvo wakazodzosera ndinodzosera saka hazvina kugadzirika wakabata mafoni kuti zvigadzirike regai tinzwe wasungwa wacho tonzwa kuti vari kuti tife timukai baba bika tinzwe kuti da kutaura chokwadi pamadamusara chokwadi pamberi pedare mainzwa here nyaya yataurwa nemupasha wenyu nyaya ndainzwa chokwadi ari kutaura ipo asi inini takanyanya kutauririzwa kuti hangu inini chekwa muteti wako uyu andi inyaya yemasoko munataurisa vanhu wanzo masoko ake aiita kutuka vanhu nekutoratidza kuti zveimba yacho haachadi saka ndakatoona hangu kuti munhu uyu pamba anoda kutora mwana wangu omushandisa zvimwe zvinhu zvaanoda kumushandisa here kana kuti odini anogona kuabhiza mwana wangu anenge saka ndakazosvika hamba kuzoti no inoda kuti inini muteti wako uyu mwana wangu udini osiyana naye bhozi ndokutadzana newe ipo pabo saturday last saturday ndakanditori nenguva ndambomutaura kuti unozodini unozouya kumba aniguva so inini mukana wangu unonga uchindibhiringa asi ndikanaona mukana chanoita kuti uyu aniguva ndakamufonera zveshuwa kuti kwazi ndakaenda kutaura zvinzenyu zvemakataura ndi vakati ahoraita isi nyaya vatanga kufonera munin'ina wake uyu ari kwarusato ndakatukwa ndibaba chichi anigona saka akufonera munini wake ndo paakazomutaura ini kuti baba taurai nachekwa ari kuramba undishupa kuno anigona oraita panzi vanazomufonera ipei tinzwe tete simukai mutida kuti vachokwadi pamberi pedare garai panzi nyaya irikutaurwa apa patakagadzirisa kwaasabhuku ndikaenda kumba takatowirirana ndikati achindipewo foni wani iye ndine foni zvakuti kuti muchadini muchadini akati afoni handisikuaa foni ichazodini ichazodini akati auraiti vanaenda kumba ndaenda kumba pai akatera shuma mai anga kana angarongara akati aini handisigona kumukapo saka imi uchitaura inani nababa wakataura nababa ini ndandisiri pangu mwana nditori mumba ndigeza mwana wataura nababa vanoti tatikuenda tatikuenda but kubva ipapapo ini hangungoti foni yangu iyi iri kutoti ikazara mameseji inobva yadzima saka ndinoe ndichidini ndichidhira aisenda mameseji everyday achituka ubereki wangu achitadzira saka inini kusimuka kwandakaita paumba ndikatava mhai kuti ndirambe ndakagara panapo ndikaenda kana kumashops unonzwa akutonisendera meseji yeye waenda kumashopu wazodini wazotaura nani wazodini inega ndimbosuduka unimboende kune mwana wangu ari kunyanga ndikaenda ndikagara ikoko 3 weeks dzangu ndiri ikoko aisina mameseji everyday pafoni pangu mwangu wacho ndakazosvika pakuti baba ari mufoni kuti wakaenda kunyanga sei kumanditaura ndikati asina vari kuti ndikutaurire ndakuenda kupiwa kunyanga mufoni asi honai mameseji ari kusendwa nani nemukwasha wenyu nekuti inini aronditi dzoka kuno siya basa udzoke kumba ndikati ndinasvika siya basa udzoke kumba ndikati ndichasiya basa ndichauya kupi kumba asi ndinonge ndiri kuya ndatanga tadini ndafoniwa nababa kuti tisanga ndipi kumba ndakazosendera baba mameseji akasenda atobva baba atonifona zvikati ndataura nemurume wako aiti ndinoti ndizive kuti sei mukadzi wangu akazosimuka paumba isuti panyaya yekudi yekutogadzirisana nguva dzacho dzivaka ndakatoa nababa ndofunga kumapasi 8 kuma10 dzeusiku akutonisendera mameseji pai iye sacheko vandata mangwana makusena handamuka vandandotsvaga yatime yangu yodhora handafowadhira baba mameseji mangwana ndikati haone mameseji handisendiwa chii usiku muri kuti mapedza kutaura naye saka inini kugadziriswa kwacho kuti toda kuzama kugadziriswei kana achiti aroda inini anotuka ubereki wangu aroda inini anoramba aringondituka panzvimbo yekuti isusu titaurirane handiti tongowirirana hedu kana tikutaurana isusu towirirana tiga tiga ini ndozodhisaidha kuti ini ndakudzoka kumba
manje aita basa rekundituka aituka mamwe mameseji arimo amwe kuzotogumisira kuisena mameseji kwakaita ndo musi wakadzisa mutete wake akanzi mutete wako iwe kana wazofunga unozoya tichizodini tichizotaurirana ndo musi wakavanzi chimbomira utisirawo mameseji mafoni ekuramba uri utidini uchiramba uchitisauda ndo musi wakagumisira mameseji inini foni yangu ndinotombodhisa mamwe mameseji noti inobva yatongodzima ikavazara mameseji bati mamwe acho arimo nekuti munogona kuvhura enyu moona kuti saka imimi murume wenyu muri muda ero ini nangu handichagona kugara naye ba nekuti mapromisi ake ekuti iwewe ndichakutema nekuti ndiri kunzwa kuti hamuchamudiba ndiri kunzwa kuti uruhura saka iwe ndichakudini ndichakutema musi wandakasimuka paumba apo akanga akatonditi mugura uri apo uri kuona ere ndida kukutema pakapita akakubvunza kuti muchiri muda ere mokuti hamuchadi kana inini handichadi chatada kubvunza tezvara ndechekuti gore rapera makapuwa mombe dzepfuma ere nemukwasho akakupai mombe ngani igore rapera munani gore rapera pamberi saka ane wana wangani mwana wenyu ane 2 makapiwa mombe ngati anichadinga ini handina kumbomuramba ba nguva yese iyi mutete wamama kudzorera nguva yese iyi ndachitaura naye zvakanaka ndaitaura naye zvimune zvakanaka kuzosvika pazuva rendakazoti inini ndikudini ndiri kuuya kumba ndikatomutaya kumufonera anenge akazotoona mamiziko wangu ndakatotanga tomufonera kuma8 ndiri kushowa chokwadi pamaka akanganisa zvinhu ndepekubudisawo $10 yenyu makabudisa ava vanofanira kupedzerana vari vairi makazobudisa $10 inini inyaya yekuti inini ndakamuti uya tisangane kumba wanga uri mutete wekuti auye musangane kumba mutete ndakamuti kudzokesera mutete wake kuti inini masoko wako uri kuita nohunhu wako uri kuita wachoka inini tibeta udini regai timboipiwa munhukasiyane nemwana wako kumanyawo nyaya iyi inini ndaubvunza pana tezvara kuti vakaona mwana adzoka akamboitawo ere mukana wekuti adhairire kuti mwana kana kuti kunana tete kana kuti vana tete vemurume nevana tete vogara pasi nechi nevana wavo kana kuti baba namai vakabva vandogadzisa nyaya dzavo vangowana pekugumisa because pane dzimwe nyaya dzekuti baba asokwanisi kunyatsoiti yese kobuda ipo papo hadina hangu bamboti ndaambona matete asi ndakazongoisa hangu kuna sabhuku nyaya yekuti inini ndionereti wana ndimukoma wangu sabhuku ndakamudionere wana mugadzise nyaya yevana vari kunetsana kudai sabhuku magadi nepamusana pekuti avo kana vanga vachishaishawa murume wacho handika pana mubvunzo wabvunza kuti ndiri kuda mukadzi wako here iyo bhanzi mukadzi wangu ndinomuda handika iyo bhanzi inini handichadi baachaita kugara naye handika wakwava kudzoka mumashure wanzi gumbo wangaita gumbo pandi gumbo mbatete kwaangaenda kunyanga hakuna munhu anoona munhu ari kunyanga abari pasi kuti ari pasi handika saka kana akataura ndandiri kune hachichazivika kuti anga ari kune mwana kana anga ari kune murume akanzi waramba tine titorani oti pazviro zvino zvinazvatine uyo manje unonzwa saka ipapapo hachichazivikani ba iyi nyaya ndoona unga yaioni zvandotaurika ipapa uyo adzi mukadzi wangu ndinomuda uyo hanzi handichadi murume saka handichazivi kuti pachatongeka ndepapi tipei tinzi vamwe macontribution waripo vamwe tipei sanyamutenda tipei tinzi alright hapo tipei ndakubvunza kupa mubvunzo wani kuna mukwambo kuti wandipindura kuti mukwambo apa mamuta nyaya yekuti gumbo mumba gumbo kunze mune pamakambobata red handed here mukadzi wenyu ane meseji yekuti bhebhi yangu uya kunoko arifonana nemunhu ane munhu akatofonana naye andiuziva kana kuti makangoona mameseji asina kuswatuka kubvunza kwamaita ndokupindura muchidimbo ndichiti inini mukadzi wangu mumba foni yake yagara iri pasilent zvaatizosasikirisa yagara iri pasilent yagara iri pavibration pini yake chichemba inini handiiziba saka kumhanya kwatata ndaita mafoni yako yoko indazoti mapini yake yadini aenda mameseji anga ari mufoni make akamira akadai so pane mashamwari akaifamba nawo ndio pane meseji yanisogesa yakati muzukuru wedu pamba ashiripo here iwe papinda kuti hongu muzukuru wamba ashiripo kwaisoko ero uri pamawani meseji yako manya zvani yakanibata iyi
Ndinopa mawande neziwa ndiwa mbata futhi. Alright. Ipo tinzwe bana samani basi. Pamusoro emeka. Undi. Ndinofunga tingangotenderera tichienda uko neuko. Hakuna chinonzi muchato pakati pavawiri kana umwe akati yes umwe akati no. Kuna umwe wana mai kuti tinzwe mai. Pamusoro iyi inonzi kutaura ngenyaya yemukasha wangu. Handisina kutaura hangu zvakanyawanda baba. Ndingati patakazina baba endai kuna Sabhuku kubika ndibaba mukuru Sabhuku futi. Moenzaniswe pamusoro pewana. Mukwasha ndingofunga akata zvekuti kwamambo. Ndaikazobvo kwamambo ngaiende. Zvikazozi aiwa nevamwe pachipa kuti ende kwamambo hazviitiri. Soso vawirirana zvawakawirirana. Asi mukwasha akadzoka ane shona yekuti ina handigoni kugara nemukadzi uyu. Ndisina kuenda kun'anga kana kutsvaga vanhu wenyu. Ende akataura munhu anonzi Joshua akandifonera inini achiti mbuya mukadzi wangu inini nditori patombo kutaura kuno. Ndabata chikomba chakanonzi Joshua ari patombo. Kozouya mukomana anonzi Eddie Gonda mwana wangu inini wabamukuru Sabhuku Gonda. Arimo mufoto make imomo. Akati ndo zvikomba zvacho izvezvese. Taenda padare raSabhuku takafamba tupangidzwa mafotos. Ndobva ndati munhu ari kutupangidzwa foto Eddie Gonda. Zvinoita here kuti wanyanhe wangodanana. Kana zvakahiwa wangodanana haisi pressure hayo. Nyaya ngaendepi ngaende mberi. Baba ndobva ndamufonera akati kana mukwasha ati nyaya ngaende kumuteo ngaidini ngaende. Asi mukwasha wangu angane hasha zvakanyanya zvekutoti kana wanga uripo wacho kana Sabhuku kana wanga unywa maminutes akati mukadzi wangu ndagara ndine 3 times ndichimutaurisa kutema. Akakuzoti nda kupondaga kati keshingani keshifo arikuta pamberi pedare raSabhuku. Saka uyu mwana akaona kuti ndaremewa kuti ndigare nemunhu aruramba unditi ndichakuponda zvinhu zvakaoma. Yeti iye ari kuti ndine wanhu wangu wanondifonera kana ndiri kuTrollback. Ndine wanhu wangu wanokumaunda kukutsvaga kutera. Ane mapurisa obvious angodini akaisa pahead park. Alright maita zvinzwa. Tipoita samani kwati. Ndipoda kunge tiri kupoterera. Uyani zvaruziva zvaitika nemukadzi wake zvaanoziva ichisikirisi. Mashoko taikudza panapa kuti mukadzi wako uchiri kumuda here aiti hongu ndiri kumuda. Angave mashoko ekuda kuti udawadza kuvharidzira kuti ndozonzi ndaramba mukadzi. Exactly. Asi chokwadi chezvange zvichiita mukadzi wake ndiye anochiziva. Mukadzi kana abudisa masoko kuti murume handishadi. Ngatichibvunza murume kuti zvaari kuti handishakudi uri kuti nyewo nazvo. Alright. Kuna umwe. Ndosaka ishara yedu kuti dzimwe nyaya dzinoda ana tete hadzidi kuzopinza ana baba mukati. Asi baba apa wakatopedza nyaya yawo kudhara. Nekuti baba wakatodzorera mukwambo mutete. Apa nhasi mwanasikana akutaura kuti murume haachadi. Vakatopedza akakumba kwawo. Saka tichapindira pakuti chii. Iwe chiri kwamukadzi arikutaura kuti haachakudi ameno tinoitawo nyacho. Sazvara akakupa mutete wakakudzorera mukadzi kuti haachakudi. Ndosaka ndiro pamberi pedare panapo ndichiwo pfungwa ngwa ngeruzhinji tiparongose ndichiwo pfungwa ngwa unozhinji unopiwa pfungwa neruzhinji kana munhu ati haachakudi unomanikidzwa kugara nemunhu asakudi. Ndosaka ndangoti shakamire zvinojeke pamberi pemunhu wese. Iyo guburo mari yakatopiwa handiti unayo. Unotori nayo. Mari dzakakupa awa unadzo. Alright. Kana panisha miso changamire kuti nene mutete wangu itatsuwa ndisekuru Sabika anga baba mukadzi wangu anga baba aiwe mukadzi wangu ndakabvisa $100 yangu mutete asi ndakaona ndini ndipia $10 pa mutete aritaura tete yera toda kubatsirana because kana tezvara usade mukwasha mutete ndonodi unodzoka ipapa haari ramusamboti haari right. Saka tichiti vanhu vakukara mari mutete auchadye mari yakawanda ndonyatsaura chokwadi. Unoona vanhu vakuchaja $500 mutete greed of money. But kana zvadaiso mukwasha anenge achida mutete wakakwana. Because kana ndakakupa $100 unotondipa $10 sei. Give me my $100 back because mutete wangu ndowandakakupa. Saka unofanira kundidzorera mutete wangu wakakwana. Sorry tangana. Baba, ini namboenda kutaisa pepa racho kuti rakanyorwa kuti mutete akachajwa ndiani. Saka inini ndakangotora mari kana iri chiri chikwereti chacho inomudzosera ndinomupa mari yake. Kana mati amukada mukwasha mupe mutete wako wakakwana. Ndomupa mari yake. Mombe vanzi vati vakabisa mombe nato. Vane vana mombe akaidorerwa vane vana ari kurima vana wake. Iya imwe nyaya iyi. Chida kuti vasunungure mwana uyu kuti kana akazoona ane umwe munhuka. Because mutete unogona kuzomutsira mhepo kuti we yangu mari haina kudi ngaapiwe mutete wakakwana ubva waziva kuti shamwari warambwa.
ende warambirwa pamberi pedare. Ende asi kuda kukutaurira chimwe chinhu wani, shanje hadzi wake musha. Ndanyatso kutaurira ichokwadi varume vese muri panapa. Mukadzi kana achida kuhura wedha uri pahupo, ita kumubata kwete kuita shanje dzekufungidzira. Unogona kuuraya munhu asina chitema newe, kana unogona kutema munhu nedemo munhu asina mhosva newe. Shanje hadzina kunaka. Unyatsopanzwa. Nekuti ucharora umwe mukadzi kana une tushanje twako itoko kaka haugari naye. Nekuti munhu akataura nemunhu hazviroti vakudanana. Chinyatsa kuita murume akangwara anotsvaga umbo hwakakwana. Kunyatsa kuavhima kusvika wadii? Ndipo pana abvunza apa kuti wakavabata red-handed here. Because that's the only evidence yavinayo. Kufungira kwakashata. Uye dzimwe shanje dzinoramba dzichiparadza musha wako unozvidzora kumashure. Pavanga vava ine zvakutanga kuti wani ndiwe wako zvidzora kupi kumashure. Shanje bhurura hadzi wake chi hadzi wake musha. Kana uri munhu wemurume ita semurume. Handiti saka baba ini hamwe anongotonga ndeyekuti mukwasha mumudzorere mutete wenyu kuti musunungure mwana ugozorega kupa noise mangwana mumba. Because anogona kuzongofira kabhalansi kemutete kaka varume takangwaraka. Because ndanyatsa kuudza ichokwadi mukadzi akaita muvhu unouya acharwadziwa, asi mukadzi akatambudzika uya achafara. Ndanyatsotaura chokwadi ndozvatitori varume. Ukaona mukadzi akuita muvhu unorwadziwa, saka kana warambwa hako chizvitamira kuti wadii warambwa. Chisiyana nemwana wemunhu kwete kuzomutema nedemo kana kuti andirambirei. Kana ukazomuna kufamba nevamwe vane mabhenzi hausisipo. Zvechokwadi arutaura chokwadi mutete ndo wakatanga unyorwa $100. Ukatobviswa ukanyarushanga mombe $300 ikabviswa makatika. Makanyinzwa ane $80 makatika, vhura muromo makatika, machakarana kuno makatika. Chaangazosara ndehanzi matunganidza matekenya ndebvu nemwafukidza dumbu ndo zvisina kubviswa. Zvimwe zvepamusoro zvakaita sei? Saka baba mutete wacho mudzosera atidinoizvi uyaitore Daniel kudzokera kuhana wenyu. Aiwa munomupawo mombo yekumuti sori neupenzi wandakaita, because aya mapenzi mairi anga asangana. Ndakataura chokwadi, aya mapenzi mairi anga asangana aya. Ana baba wakapinda, hanzi nyaya dzevanhu vairi hadzipindirwe kana tazogara. Nyange kana vari baba wakarwadziwa, unorwadziwa nekubereka hongu, asi panyaya yerudo usadii. Mapenzi mairi aya mangwana munozoshamisika vavese kuti wakundunduridzana wanyengetedzana. Aya usaramba hako pane kungotaura handisomboti chii. Ndositokuzirai unogona kuzonyengetedzwa mangwana maamese baba ndo wakuita kunge benzi. Inini kuzoti ndiyasvika apa kakandi sizvo zvandakatotaura but mashoko aizotaura kuti ndakashaisha Yarara yokuona mai. Kutaura mameseji mufoni mangu. Zvinowanika kandoza dati ishanje. Dai varume mukaita godo munoita sei? Aiwa asi mukatukira vabereki vangu basi. Mwaba aita shanje dzekutukira vabereki vangu. Ndiyo sinaita hako hana dai usina kuratidza mameseji azaya kuna baba vangu vasingapembere kuti muri kutukana. Vangu vasingapembere kuti muri kutukana. Kana kuna mai kwacho handitariko kuti mamwe mameseji aisendera mai vangu. Saka uyaitoni Bresa atimanikidze. Beatrice.